Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini mushure mekunge ndarambwa nemurume ndakabva ndazotanga kugara muHopley ndoma ndainge ndichita zvokutengesa muviri kwangu mukoma, but the situation it was very bad for me because ndainge ndisingade kuti vanhu vekuziva vange vachizondiona ndichitengesa muviri kwangu because I was very active in church. So ndakangoti ndatengesa muviri kwangu ndaunganidza mari ndikabva ndazonzi neumwe mukadzi ainge achida kuenda neni kuMozambique. Apa ndainge ndisingazivi kuti mukadzi uyu iye akatoitawo zvekutorombera pamanjuzu, akaita zvokutengera njuzu. Ndakabva ndatanga manje kushandidzana naye mukadzi uyauya. Ndikatoona kutoti ndaiti ndikaisa staff patable yake zvinhu zvangu zvobva zvatokasika kutengwa. So takazoti manje nerimwe zuva taenda kuMozambique, munhu akabva ati ainge achida kuenda kune rimwe bhawa, ndobva taenda kubhawa kuya mukoma. Ndakaita kuona macustomers vachiita kuya kwaari, akaita imwe mari yainge yakawanda on that night. Apa pavarume vose vainge vachiuya kwaari haana kurara navo vose, vazhinji mukoma aitongova dismissa, munhu otoona achitoenda but atodyiwa mari. Saka ndakabva ndazomubvunza akabva anditi iye ainge akatengerawo njuzu. Saka takazodzoka kuZim tikabva tatengesa oda yedu yatainge tiinayo. Akabva azonditi kana ndainge ndichidawo kuzotengera njuzu aizoenda neni kwacho kwaakaenda kunotengera njuzu kuMozambique. So takabva tazoenda kwekwe ndokubva ndazonorombera panjuzu kuti ndinge ndichidiwa nevarume vanenge vaine mari. Then kana ndichinge ndabata mbinga yaya ndinodanana nayo kusvika yanditengera zvandinenge ndichida. Then kana ndava kusaida mushonga uya manje unobva wazoita kuti murume uya ange achizotanga kunzwa kungondivenga but yet ndinenge ndakatomupedza bag. So mukoma ipapapa sezvo ndiri very active in church, vanhu havatombozvizivi kutoti inini pandiri ndine mamarine spirits awo andiinawo. Saka muchechi imomo ndinongobvongodza and friend yangu inotonditi mweya wachabvongodza, nekuti kana ndiri muchechi mukoma varume vazhinji. So ndinoti kana ndikaenda kumberi ndichitanga kutamba ndinotonzwa kutoti varume vanenge vari muchechi sikarudzi dzavo dzinenge dzava kutotanga kutomira because they will be attracted to me. Kunyangwe hembe dzacho dzandava kupfeka ihembe dzedze dzekuti vanhu vange vachingofila attracted to me at all the times. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Hanzi ndinotonzi mweya wachabvongodza. Friend yangu inonditi mweya wachabvongodza. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi inini mukoma nerimwe gore ndainge ndangoboyekana neneighbor yangu because murume wacho munhu uya wekuti he was just too romantic too much. Ndikabva ndangoboyekana nazvo. Apa rangu rainge rakangoitawo zibenzi. Saka ndakabva ndatanga kuchiva murume wacho because vaingogara vachingoseka vachingoenjoya marriage yavo. Apa yangu marriage mukoma yakasvika pekuti yainge yava kumara because the more that I demanded attention, the more that I felt like I was chasing my husband away, and ainge ava kungogara ari kudoro ari kusnuka. Saka ndakabva ndazotanga manje kunyepera friend yangu kuti iye ainge. So ndakabva ndazotanga manje kunyepera mukadzi uyu kuti inini sezvo iye murume wangu ainge asingagare pamba at all the times ndainge ndava kumuhorera, ndakabva ndazomupfurirawo kuti ange achizotsvaka boyfriend since murume wake sometimes ainge asingagare pamba. Ndikabva ndati kunze uko kune varume vanonyatsokugona because iye aiti murume wake even though he was romantic but kana vava machira hanzi ainge aine problem yekuti aikasika kupedza, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaizongomusiya aine nzara most of the times. So ndakabva ndazomunyengerawo friend yechikomba changu mukoma. Ndikabva ndazoudza murume wake aiti zvose zvaainge achiita ininiwo nerweseri ndainge ndichiudza murume wake. Ndakangonotenga rimwe line rainge rakatorejestiwa kudhara ndikabva ndazoisa imwe WhatsApp ndo yandaicommunicata nayo
nemurume wacho ndichitomuudza kuti neniwo nditori chikomba chemukadzi wako, just that pandakadanana naye akandinyepera kuti iye haana murume, ndainge ndatomuda. So everything zvainge zvichiitika ndaitomupa information. Unosvika achizonobatwa red handed aine chikomba ndokubva atodzingwa mumba. Zvino akati adzingwa nemurume ndikabva ndatochovhera sister yangu kuti ange achizoroorwa nemurume uyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. It has been 6 years kubva zvandakatanga kudanana navatezvara vangu. So inini chakaita kuti ndinge ndichizodanana navatezvara vangu pane pandakamborambuka nemurume. So ndakatomboti munhu ndainge ndava kusamuda, vatezvara vangu vakabva vati iwe uya kunomuroora then iye achazokutevera kana achikuda. Saka ndakabva ndazomboti regai ndinge ndichingodarika ndichingonovaona, ndikabva ndazoenda kuya mukoma takabva tazotanga manje kudanana, ende takangodanana very simple. Vakatongoya kwandiri one day vakabva vandibata vakabva vanditi muroora usatombowara because iwewe ndinokuda ende handidi kuti unge uchibuda mumusha mangu. Apa vainge vakatondibata vakaita zvokundihaga. Mukoma ndokubva tatotanga kutodanana paya. Tatova ne6 years kubva zvatakatanga kudanana, and there is one child in question. I don't even know kana mwana iyeye ari wemurume wangu kana kuti ari wababa vake, but imwe friend yangu uyo anotoziva zvose izvo zvandakaita navatezvara vangu akangonditi hazvina kana basa. What do you need the DNA for? Because vanhu ava they are the same blood, vanongoera mutupo umwe chete, and even if kana mwana uyo akazazviziva zvakangofanana because vanhu vamwe chete. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muroora uyo. Is it true kuti mwana uyu does not deserve to know kuti pakati pasekuru nababa baba vake ndevapi? Ngati vapindurewo mucomment section vahanzvadzi vedu avo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakazokurirwa last month because ndainge ndine hanzvadzi yangu iyo yandainge ndichida kuchekeresa. Saka inini mukoma ndakasirwa mishonga. Ndainge ndisingatombodi kusirwa mishonga yandakasirwa nababa vangu, but baba vangu vasati vafa vakangondipa rimwe bhachi ravo. Saka ndainge ndisingatozivi kutoti kutogamuchira kwandainge ndichitoita bhachi reriya ndainge ndichitogamuchira chikwambo chavo because icho chainge chichigaramo mubhachi imomo. So ndakazoti ndava kumba ndobva ndakanzwa kuti mubhachi meme mainge muine chinhu chainge chichifamba, then ndokubva ndatanga kusecha ndikabva ndaona kuti mainge muine mari. Ndikati ko baba vandipa bhachi iri rine mari yakawanda kudai, because ndakazoti ndaverenga mari iya yandokubva ndazoona kuti mari iya yainge iri $8,000. Ndikati baba nematambudzikiro ose awo avari kuita vanoreva kuti vangatambura vaine mari yakawanda kudai mumba. Mukoma ndakabva ndazoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizodzokera kumusha, but murume akabva ati tichadzokera mangwana. So usiku hwacho ihwohwo ndobva ndakabva ndazorota. Ndainge ndichitorota baba vangu vatori mumba mangu vachindiudza kuti mari iyoyo yainge iri mari yandainge ndapiwa nechikwambo. Vainge vachida kuti ndinge ndichishandidzana nechikwambo icho chavakatora pavainge vachishanda pane rimwe prazi. Vakabva vanditi chikwambo ichi chinopota chichishanduka kuita nyoka kana kungoita kamudzi, saka uri kufanira kuti unge uchichichengetedza chikwambo ichocho. Murume vakabva vanditi vainge vachizondiratidza mushonga wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Mangwana acho makuseni mukoma ndakangobuda panze ndichita sekunge munhu atobatwa nemhepo. Ndikabva ndatotora umwe mushonga wandakageza nawo. Ndapedza kugeza ndikabva ndatongoudza murume wangu kuti baba vangu vainge vakaromba mari yaiya iyo yandainge ndakawana iri mumbachi yainge iri mari yandainge ndapiwa nechikwambo. Akatongoti pari bomu madam, saka chikwambo ichi chinokwanisa kutipfumisa here? Ndikati hongu. Vakabva vati saka iri bho hakuna anoda kutambudzika, hakuna asingadi mari. Vanhu vazhinji vakaromba kunze uko, just that nyaya dzavo havadzitauri. Saka dzedu nyaya madam hatifaniri kuti tinge tichidzitaura.
ndokubva tazodzokera kumusha. Then baba vakabva vatofara kuti inini nemurume wangu tainge tasarudza kuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Baba vangu vakati vafa chikabva chazoti chainge chichida kuti chinge chichizoitirwa bira, ndikabva ndati munhu waMwari, izvozvo zvamuri kukumbira hama dzangu hadzingambobvumi. Chikabva chati kana vasingabvume iwe uri kufanira kuti unge uchizondipa uyo wekuti ndinopedza gore rose ndichingonwawo ropa rake. Ndopandakabva ndazosarudza imwe hanzvadzi yangu uyo ari kuSouth Africa. Saka ndainge ndichida kuti ange achiita accident. Muone zvenyu chikwambo ichi mwedzi wacho iwoyo paainge achifanira kuti ange achizofira muaccident chakatondiudza kuti uri kufanira kuti unge uchitsanya, because naiyewo pane zvichaitika paari zvichazokonzeresa kuti ange achizotsanya achinamata. Saka kana iwe ukasatsanya ndinenge ndisina simba, because chinowana simba mandiri. So chakanditi unotsanya uchinamata kwandiri kuitira kuti ndinge ndichizowana masimba, but inini hangu ndiri food kill me, handikwanisi kuti ndinge ndichispenda the whole day without eating. Saka ndakabva ndakoniwa, ndikabva ndakuti iwe handiti iwe uri chikwambo here, unofanira kuti unge uchingoenda uchingonobaya munhu. But chakabva chazomutadza, akaita zvake accident, a very bad accident, but akabuda muaccident imomo asitomborina scratch or anything. So ndo zvakaitika ipapo mukoma. Ndichamuzama hangu next time around, because mwedzi wacho kana watodarika unenge watodarika, you have to wait for the next cycle. Saka apa chiri kuti sezvo uyo takambomuedza tikamutadza, we are supposed to find someone else. But icho manje chinorakidza kuti chiri kuda munin'ina wangu, but munin'ina wangu ndinomuda mukoma. I love her with all of my heart. Iyeye manje handidi kuti ange achifa, because naiyewo ndoda kuti ange achizopindawo mudhiri iri tinge tichizobatsirana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndakatambwa nyowani nebest friend yangu. Ndainge ndiine best friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye. Saka iye muvillage medu ndiye ega ainge atori nefoni. Mazuva acho iwayo muSouth Africa yenge isingagariki, wainge uchitogara musango because mapurisa ainge achinetsa. Saka ndainge ndichandira umwe mudhara ndichita zvokumufudzira mombe. So ndakabva ndazoti ndataura nebest friend yangu, ndikabva ndati ndainge ndichazopota ndichimutumidzira zvinhu. Then iye sezvo ainge achigara mutown aizoti kana atora zvinhu zviya obva azoenda obva azonopa mukadzi wangu zvinhu zviya. Saka iye manje zvaainge ava kuita, ainge ava kuti kana ndamutumidzira zvinhu zviya, then aibva azoenda obva azoita sekunge anenge atongotengera mukadzi wangu kuzonosvika achizotanga kudanana nemukadzi wangu. Even though mukadzi wangu ndisina kuzomuramba, but mukadzi wangu akazotosvika pakupiwa pamoveri naye murume uyu. Ndakazoti ndichinosvika pamba ndikatoona mukadzi wangu atori nekamwana kacheche. Ndakati ndakamutarisa ndikamunzwira tsitsi, because iye akanditi ainge akaudzwa nefriend yangu kuti inini kuJoni ndainge ndava kutogara nemuSouth African. Saka people need to be very careful. Dzimwe nguva unenge uchiti une friend yako, best friend yako, but unofanira kuti unge uchiziva kuti pamukadzi hakuna chinhu chinonzi best friend. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana wakatorerwawo mukadzi wako, you can come with your own story. Maybe you have never shared your story with anyone before. You can come with your story, then I will share your story on our platform. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakaenda kunoromba kuti business rangu reshop ringe richizokura. Saka kwandakaenda kunoromba ndakabva ndapiwa mushonga wekuti ndinge ndichipa amai vangu. So ndakabva ndazopa amai vangu mushonga uya ndikabva ndapiwa mhiko dzekuti ndinofanira kupota ndichirara naamai vangu kuvaita mukadzi. Saka pandakatanga kurara naamai vangu,
ivo amai vakabva vazobuda honye kusikarudzi yavo. So ndakabva ndazodzokera kuna sekuru vaya avo vakandipa mushonga vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde navo, kunyanya panguva iyo yavanenge vachibuda honye, ndiko kuti mari yako inge ichiwanda. Mukoma Ashe, mushure mekunge ndazoita zvose izvozvo ndakaita imwe mari yainge ichityisa. Mukoma ndaiti kana ndikaenda kunokolekta mari so kushopu kwangu ndaita kuenda nezimonaki tichingokutura mari muzimonaki muya muya. At that time ndainge ndisati ndatomboroora, but amai vangu vakazofa kurwadza amai vangu vakazofa zvakandirwadza because makonye aya manje akazongotanga kungobuda from everywhere. Mukoma aibuda nemunzeve, mumheno, mumuromo, everywhere kuzonosvika amai vangu vachizonofa. Amai vangu vakati vashaika kudaro, then takati titori parufu rwaamai taitoona makonye achitobuda mukofini. Saka takangonzi makonye aya taifanira kuti tinge tichingomatsvaira tichimaisa zvekare mukofini makaremo kusvika tichizonoviga amai. Bhokisi ravo rainge richingobuda kuzonosvika tichizonoviga amai, makonye aya ainge achingobuda in and out mukofini. Zvaizvezvi ndava neumwe musikana uyo wandiri kudanana naye, but kumashure uko zvekare ndine vakati one day avo vandakadanana navo avo vakangofa futi zvekare vachingobuda makonye kusikarudzi kwavo. So ndo mhiko dzangu idzodzo. Saka n'anga iyo yakandiudza kuti hanzi mumabhora mangu umu yakagadzira dendere. Saka mumabhora mangu umu hanzi mudendere macho imomo hanzi ndo munogara zimai racho remakonye. Saka pose paya pandinenge ndichisika bonde nemukadzi wandinenge ndakecha kana kuti wandinenge ndichidanana naye mazuva acho iwayo, paya pandinonorasa mbeu, hanzi mbeu yangu inenge ine mazai acho mazai ekuti kana azotsotsonya anobva azoita makonye, then makonye aya obva azotanga kudyira mukadzi uya wandinenge ndarara naye chibereko chake. Saka kana apedza kudya chibereko chake ndo paanobva azotanga manje kuzodya mamwe maorgans emuviri wake kuzonosvika achizonofa. By the time paanozovigwa mukadzi uya wandinenge ndichidanana naye anenge asisina most of the internal organs, but kana kaitwa postmortem vanhu vanokwanisa kutoona everything zvinenge zviri bore, but vaya vane mapowers ekuona zvinoitika mumweya vanotoona kutoti mutumbi uyu vanhu vari kungoviga zvavo mutumbi uyu, but it is none of the internal organs, matumbu awa, mapapu, moyo, everything zvinenge zvakasopera kudyiwa kudhara nemakonye iwayo. Saka makonye awa usiku paya anotouya nechikafu. Remember kuti ndine zimai riya rinogara mumabhora angu, saka usiku ndinokwanisa kutorota ndichidya, but kana ndichidya manje ndinenge ndisingadyi nyama yevanhu. Kwandiri makonye awa paanouya nenyama iyo yaanenge adya yevanhu achizorutsira mukanwa mangu, ini ndinoroteswa ndichidya zvinonaka, makeke, machokoleti nei, but ndinenge ndichitorutsirwa nyama dzevanhu mukanwa mangu. Saka ndinozoti kana ndadya zvinobva zvaenda straight kumabhora kwangu, then zimai riya rinobva razotanga kudya marutsi aya anenge arutsirwa mumukanwa mangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we, muchazviregedza izvi zvekudanana nembinga. Hanzi nditori neumwe musikana wandiri kudanana naye, pakaipa ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvinotyisa kani, zvinorovesa nehana,